Watunetwani? Tendai Zikai. Kana makambondinzwawo kuti ndakakumbira kuna Mwari chipo ndapanira chidzidzo naye for 3 months. Saka kuchinja kubudisa hayi plate yangu yegasi. Taura nyaya yako first. Ndikuitira kuti ndozotaura ka ndaburisa ndizogone kusaburisa ndambotaura. Ndapanana na Mwari wangu chidzidzo ndakwanisa 41 years kuswa 3 months. Ndibva ndandotasa makore angu, ndandotasa mhuri yangu, ndandotasa ground rangu, ndandotasa marriage yangu, ndandotasa kumusha kwangu. Ndibva ndandoona kuti handisi chinhu panyika, handina chendinacho. Kundonamata here handinamata, ndoregerere kunamata, kunotengeswa here kunamata, aiwa chandimisa chii. Kukukura kwangu ndakakura sei ndiri nherera. Mai wako unowaziva here, ndakaona 3 weeks kubva ndaberekwa, handiwaziva ndakwayamwa wachibva wafa. Ndakangokura ndiri nherera ndikazodzonhongwawo newaira moyo kwamandasa ndichengeta nanhasi vari kundichengeta, nanhasi ndiri kukutyanawo navo pane zviitiko zvavanondiitira nemabasa avanondiitira. Ndadaro ndakadzongonyodza ndichitsvaga vanhu vanonditi inini ndiri hure, ndaihura ina ndaihura, but vanhu havana kuziva kuti chii chiri kuitika pendiri. Ini ndaiti ndikarora mukadzi akahura iye, ini mumba imo handichapinda. Hanozizva kana ndikapinda bonda handiiti, ndikapinda ndonzwa hasha ndobuda. Hanozizva ndonaaa pamusiwo, asi mari rikauya ndotoisa mumba, asi panyaya dzebonde so ndiva ndatosiya. Saka vakadzi manje ndogona kugara nani tokuchengeta ovhara, asi bonde tisingaiti handiti zvinowirirana. Iwo pamwe unoitokwako futi usingatombodo kuti murume handiti zvazvapera. Ndakaita mamarriage angu 2 mamarriage. 1 yacho yekutanga ndakatongotsotswa nawo zvana, asi ndakaroora. Saka mamarriage aya makaita kupi yekutanga? Ndakaroora muno Harare. Kupi? Kuwedzera kumangisi. Ndakaroora anonzi Tsitsi mangisi, asi takazongosiyanawo hedu nenyaya dzevana waingofawo, asi hazviso dambudziko iroro rekufirwa. Pane zvaitonetsawo muupenyu hwangu naye, hatina kuramba, akangotorawo zvinhu ndikangosara. Pandagara 2010 pandaroora mumwe mukadzi, pandati 2010 2011 pandaita mwana, 2012 2013 handina kuzoita bonde, pandamira umasunge ngazotanga kudi kutonetsa. Apa ndo pakanga wana basa, pandatoziva kuti zvatodhama. Saka ndakaenda kutoshungurudzwa, ndakutotizwa ndasina kana chinhu kaita zvinoti ndiri rombe. Kusvika 2019 ndo pandakati ndikanditsvagawo girlfriend kuti ndimbodzikamise mwoyo. 2019 kusvika izvozvi ndazotendeuka, uyu ndakandirwadzisa, ndaitomuda. Wakatendeuka uziva kuti wanga wakuenda kuchechi?
pakuitika zvese zvinhu izvozvo ndinasanda kuenda kuchechi handozozva kuti ndizonese kuenda kuchechi uyu munhu ndiakandorwadzisa ukupedzisira akandibaya munhu ndakati ndoda mwazvo akati chimbomira timbotanga taronga ndikati ndoda kuroora akati chimbomira asi mari ndiri kudhoneta mari ndichidhoneta zvinhu zvichitengwa ndarwara munhu abva andotama ndatomushaya ndozonzwa kuti ari kwakati akugara 2 rooms akatenga imwe stendi zvandaironga zvese iye aita kabisira kuzomudaidzika ndwakanditambidza mari waiti uronga nei waiti uronga nemukadzi wako kumba guma ruzi yadeuka baba shuwa ndakabvunza ishe zvanzi autaura chokwadi yakadeuka ndakataura chokwadi ziwani akaita mabhenefits ayo mira iwe wataura zvawataura wakakurira kuboshwa rofa ini ndakakurira kudenza primary school kui kudenza parisapi kunoku wakauya rini kuharare umu 2000 wakauya pamusaka pei kuti ndiuye kunoku inini kuharare ini ndagara kumusha ndichengeta vamwe vanhu kugumira grade 3 handi kuti ndandisina shungu nechikoro pandakaona kuti inini ndinichi nditoripo ndikatodidza gadhe ndikadai ndindaivasenzera vana ivavo vachitoenda kuchikoro baba waingotouya waita vachisiya vakadzi vana mainini vacho vaishungurudza vana vacho saka ndienda kuchikoro hazaiita manino ndaida vana vamai vangu kana ndaingoti ropa rababa vangu ndo rangu nanhasi ndinovada asi vamwe vacho vanondirasa saka kuharare chii chakakuinza kuharare tete vangu kwazvimba vainzi midret ndo vakatondisiwo harare aizvisiri izvo ndaisirako indagara kudhibhi ikoko baba vangu vaingondita rafu ndichirara mumadhibhi ndichikurwa hembe chinzi enda kumusha kwamai vako ndosvika ndisina kupfeka ndiri naked mbuya wati chiiko ndisekutapumwa ndo baba vangu vatidzokera mvura ichinaya mainini wangonyeba zvimwe nguva ndaizotomboita rafu tomboiswa muriwo parafini nekuti taiti baba wedu akauya nechikafu sefriday tiri kudya nevana wachingoenda sanda mafuta tokanhu akadombo katonzi kake muteuro hatichadyi ndada hama dzangu munhu akauya achiti anokwanisa kuchengeta ngaaende zvake ndangomuita rafu ndandimuitei rafu ndibva ndatora parafini vandaisa uchi mafuta vandavhara bva atenga mateko ndikanzi ndee muteuro amene kwaiti ndee muteuro kumaboyfriend isusu kana mutaira mubedroom kana baba waenda tobva tanzi budai umu ranai kukicheni nana mainini wacho ndikabvunza zainzi anodhera nekamusoro bhangu haagoni indaingoshorwa nanhasi hama dzangu dzese hapana dambobvunza something iwe uri kutendera panyaya yako wakamboenda kucheri ausimbafa kana kuenda kupi anoziva kuti munhu anozvishandira kana kukambani kwangu chacho unogara upi mai manje inogara handikasa papick and pay pamagaya pabridge imba yekutanga iyo saka Mbare kuno kuchaki Mbare kuno ndauya kuno kuzotenga zvinhu mari yacho wangawana ndosenza osenza commanders matapi commanders ndiri foreman aiwa handisina kuona idea yako unosenza kumandaza means mabhazi Chamber saka chiri kukunetsa manje chaicho chii chikundinetsa kuti ndisenze kumabhazi nekunamata kwandaya kuita inini hakusi kuenderana nezvipo zviri pendiri kuti ndirambe ndakagara ndikuda vanhu kunamata navo vakaroyiwa makumbo vakaroyiwa maziso vakabarwa naMwari vakaremara handingagoni kupikisana naMwari ndikuda vakaroyiwa kwete weaccident akaroyiwa akazvima makumbo nemaoko nedumbu munotenderera
neupenyu hwako husikunasa kufamba kuti chii chakasunga tosunungura wofamba. Kana uri pawheelchair wakastroka uya saka ukuzvita profeti kayo ndo zvatopo zvendiri kuona. iyo unoda kujairira vanhu ivo pane wakambobatsira here wakatowandisa vanhu izvi zvapupu. ora chisa phone number yako kuti vanhu vazokutsvaka 0772 577 493 vanondowana papick and pay pamagaya padhuze nepahealth mill ndope ndinowanika ipapo mazuva ese kubasa handichauyi motondowana momukira wokubva na6 nendapo ndopedzwa na3 uyai neuwandu kunoku ndashaya meseji kuti ndiudze vanhu kuti uyai kuno wari kundibvunza saka kunditaudza ndinawanikwa aine mhepo ndonenda kuatiza muringo wakuona ndikuwashainira. Zita rako chinzani? Ndonzi Tendai Dzikai. Tendai Dzikai. Alright, vachakutsvaga. Asi kurapa kwendinoita ndinoti tora dhaga remumusha mako wouya naro, wotora dota remumusha mako wouya naro, wotora ivhu retsoka dzako nemaoko wouya naro, wotsvaira marara emumba mako wouya navo. Kana mubereki wako ari mupenyu unouya naye, nekuti ndiri kuita dambudziko rekuti waberekwa nevana varema wakashoka vanenge vakaromba uko anoramwa mwana kuti enda wega, aenda ega semwana wandakarapa nesuro ii andirwadzisa ndinomuda mwana iye akachema mai chimhanya mai wauye handini ita wega abva afona baba kujobheki baba wati mhanya wega auya mfana hauna dhaga remumba kange aachema pamakumbo ndamunzwira tsitsi ndati chimbogara ndimbotraye mfana une sauti here baba atori pasango handina sauti mfana manje unondaatagaga mfana ndine tsvimbo chete akachema ndibva ndamuisa ndibva ndamucherera mufuku so mumvura so ndibva ndamugadzika somwana abva ndamufushira muchiuno make umu ndibva ndanamata naye ndibva ndamusimudza ane gumbo pfupi rinofamba so neclash kana asina clash anodonha ndibva ndamusimudza vanamubatisa pamadziro saka ndioetomedzi ndakabva ndandomira pasi tuku panze nekuti anga ine hondo. Ayo izvo wakazviita iwo right mai varamba ka iwewe chii chaita kuti utaure nesi panapa? chaita kuti nditaure nemi ndaona uwando hwenyu kuti muzondishambadziro mukati umu kuti vanana gogo vari kurwara varora vachigomera vari kuremerwa nemafurumu bp uyai ndimbotsvaye ndimboona kuti ndizvo here zvendiri kutumwa nababa. chichitaura zita rako nefone number yako kekupedzisira. Zita rangu ndonzi Tendai Dzikai 0772 577 493. Waita musha. Ndinotenda. Thanks. Tichakushambadza. Ndofunga ndosanda pinda muraini ishe vanondida. Mondoro ndinokutendai. Iripo wangu. Muzonditsvagirawo wigi senyi ndikuifemhedzwa nguva nenguva. Vari kuitaura. Aiwa zvakwana chakwadi ndakuenda kwatiri kuenda.